Tinokutambirai zvekare siyalamukela-ke njalo kuhlelo lwethu. Nanti-ke ihlandla ichino ichikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Ukaona matibata pane chino chirongwa pane zvinenge zvichiitika. It's either zvinoyera, zvinoshamisa kana kuti zvinotyisa. Worse still, ukazonzwa tabatwa negokwe wotoziva kuti right zvechokwadi pane zviri kuitika uye hazvina kumira mushe. Muno mustudio muzuva redu ranhasi ndina baba Tawana Nyasha all the way from Gokwe. Vanhu vavasimuka usiku chaiwo vaswe ndembozva kuti Gokwe iri kure zvokudaro. Gokwe iri kure. Iri kure handiti? Iri kure zvakanyanya. Asikana makadi yenyu baba? Tinofara hedu makadi wenyu. Aiwa tiri right hedu. Naye muzukuru wenyu wamuri kufamba naye, muzukuru muri sei? Tiripo hedu makadi wenyu. Aiwa chitaurisai. Kanti mauya kuzotaura paredhiyo? Chokwadi. Mazuva ese tete tiri kuuya. Tete tiri kuuya. Tauya ndonguva yacho iyoyi yekuti tichinyatsotaura. Nyaya yamauya nayo inyaya inorwadza, nyaya inosuwisa zvikurusa. Ndabva ndayeuka makore ataifamba nenyaya yakangoda kuita seyamuri kutaurai yemwana wokwamakore kwamurehwa uko, mwana komana akangoshayikwa pamba kwakuzowana akafa. Nyaya yakabata uye nekurwadza nyika yese. Baba Tawana Nyasha, takukupai mukana pamwe chete kane muzukuru kuti mutirondedzere zvizere kuti chii chaita kuti muzosimuka munge muri panapa muzuva ranhasi. Mutanga nokutiudza kuti mabvepi kupi kwegokwe yakakura handitika. Kubva kuna Headman Sabhuku pamwe chete kana mambo wekuarea kwamabva kuti zvakamira sei? Pamusoro ene ndinonzi zita rekuberekwa Edson Ndlovu. Ndobva kuGokwe kumasoro kwa Headman Chisina, Chief ari Njelele. Saka tasvika pano nenhau yemwana. Headman ndiye Sabhuku, havasi Sabhuku? Aiwa. Okay, Sabhuku. Saka Sabhuku wedu ndi Maromo kumtatu, Tatu village. Ani? Maromo. Alright. Alright. Ndiye Sabhuku wedu tinogara paChisina secondary school, padhuze neChisina secondary school. Okay. Masoro. Alright. Okay. Right. Mungachitirondedzerawo zvizere anzwa kuti ndimi here kandi muzukuru ndiye achaparura nyaya? Muzukuru ndiye angatanga then ndozotora nyaya yacho. Anditika. Alright, muzukuru. Ndinotenda. Nyaya inonyanyotirwadza, nyaya yatisumudza kuti tinge tiri pano. Inyaya yemwana. Mwana anonzi Titi, vazhinji vanoziva varari kuti Titi asi nditawana Nyasha. Mwana wokuzoshayikwa kwemazuva watakazowana akafa. Alright. Mwana angane makore mangani? Kana mungatanga kubva musi waakashayika kuti musi wakatomuka waenda kuchikoro here, aita sei tichifamba takadaro kusvika pe musi waazowanikwa akafa? Tinotenda. Mwana uyu anzi anenge ane makore 3. Inini semunhu akabva kune rimwe village ndichienda kuvillage rinogara nasekuru. Ndakangowana nawo yapakati, asi mwana anga ane zuva rimwe chete ashayikwa, anga rakwana zuva rechipiri. Ndobva vauya kumba kwangu vachida kuti tinobatsirana kutsvaga mwana. Kuuya kwavakaita vanhu vakanga vasingazivi kuti munhu chii changu. Asi pandakaona chisekuru changu chidiki chikanditi muzukuru, sekuru wako wadiki hatisi kuwaona. Ndonguva yandakabva ndasumuka manheru ndine rori yandinayo, ndakabva ndakati chipapindai murori, ndobva tadhiraivha rori, ndobva tasvika panzvimbo iyoyo yanga ichinzi yakashayikwa mwana. Ndobva taenda kumhiri kwechirukova. Tasvika paya pamba anga anani mwana? Mwana ari kunzi anga ari kwana sekuru kunozvarwa mai. Baba vamai? Baba vamai.
gogo hanzi kwakaita nhamo, gogo vanga vakuda kuenda kunhamo, ndobva vachiti mwana anga achienda kwakaroorwa mwana wavo musikana mumwe mudiki Alright. kwasevere. Saka Eh. mwana akatorwa akaenda kumhiri kwasevere. Saka mwana ndo kwaakazoshayikwa ari kwasevere vagogo. Tasvika pasevere paya pakanzi pashayikwa mwana, ina handina kusvika hangu pamba. Tangosvika padongo ravaida kunge kakuda kuvaka vaiti taida kuvakira ipapo. Vachingoti nhoroondo unzi mwana anzi masikati ambowanikwa pano. Tikati saka mwana zvaambowanikwa pano patadini kumbotarisa manheru nzvimbo iyo yatiri. Saka pandaiti titarise vanhu, ngatitarise tichienda nechekumadokera, vanhu vairatidza kuramba. Sekuru vairatidza kuti kwese kwatariswa uku. Ndikati Sekuru vapi sekuru varivo vano baba murume wasevere. murume wasevere. Alright. Vaiti kwese tatsvaga. Ndikati aiwa kuzvikoronga vairatidza kuti vanga vasingawirira nazvo, kuti vati vanhu vatsvaga vaneta. Ndobva tachaisa paya, ndobva ndavaidzokera kwasekuru, ndakandorara kwasekuru. Ndokumuka kuseni ndokudzokera futi kupi kuti tinotsvaga mwana. Alright. Pamuri kudaro ava sekuru varipa? Sekuru baba vemwana hanzi vanga vaenda kuzhombe. Vakaenda kuzhombe, vanga vane mazuva ari kuzhombe kuva vaivaka imba yemunin'ina wavo. Ndipirite. Saka tadzoka kechipiri takutsvaga mwana, takatsvaga mwana, vanhu vakazama kupinda murwizi. Vanhu vaiti mwana ari mumvura, ndo zvaifungira vanhu. Village rese rakauya, mavillage akasiyana akauya akapinda murwizi, tikatsvaga, vanhu vakatsvaga. Kusvika vanhu vaitsvaga mumvura, vakomana vanoziva nezvemvura. Kwedu kune vanhu vazhinji vanosimbofira mumvura, mumwe anobatwa nengwena, mumwe achitorwa nemvura. Vaikomana vatoziva kuti ndo shasha dzacho. Dzakasvika pakuti patiri kutsvaga mwana hapana mwana. Mumvura imo? Mumvura. Ndikati aiwa vakomana, makurumidza kusarena zvikanzi aiwa muri kutitsvagisa pasina mwana. Saka vanhu vakavaratidza kuti vanhu vakawanda vanga vasasadi kuenda kumvura. Tangosara isu veukama, vashoma nevashomawo vanga vakungotibatsira. Vanhu vakawanda vachiti muri kutambisa nguva yedu, muri kutamba nenguva yedu, nokuti isu tiri kuenda kunotsvaga. Asi kune vamwe vasingaendi, asi vari vepo pashayikwa mwana. Saka ndo zvaita sokuti zvainetesa vanhu kuti imimi mwana ashayikwa pamba, vanhu vari papo pamba havasi kuenda, isu tiri kutsvaga mwana, saka muri kutsvagisa zvinhu zvisipo. Tikaramba tichivavarira kusvika vanhu vaneta kuti mwana uyu anenge akushayikwa. Taita mazuva anokwana kuma 10 to 11 days, 10 days muchitsvaga every day. Tichitsvaga kusvika tati no, regai timbonozama kuti tingaita sei titsvage mota, timbotsvagawo vanogona kutibatsirawo kuti pamwe kwakudawo maziso emweya kana kuti ng'angawo dzitibatsirewo nekuti pane parema. Ndo patakabva tatina sekuti timbofamba tiende kumba tinotsvaga. Sekuru vakazenge vauya? Vanga vauya. Pandakauya second day racho ndakavafonera kuti sekuru uyai kuno, chimiro chiri kuno hachiziricho. Nokuti pandakafonera sekuru ndichivaudza nawe kumwana, vakati kuri kunzi kune mota yakauya ikoko kwashayikwa mwana. Imboenda unotarisa kuti mota iyo yakasvika here, uyezve number plate dzayo dzakamira sei. Mota yakauya ichibvepi? Kuri kunzi mota yakauya sekuri ndovane umbo hwavakanzwa zvakafamba sei, nokuti ndovandifonera. Ndasvika pai ndakasvika ndichiti ko zvafamba sei, ndichibvunza ana gogo mai vemwana, vakatsanangura zvavakatsanangura. Gogo vakatsanangurawo zvavakatsanangura. Nasevere vakaisi mwana ende kumhiri vakatsanangura zvavakatsanangura. Ndikachiti sekuru, ndobva ndavasendera maaudio, ndikati sekuru inzvai zviri kutaura vanhu, zvinhu izvi zvakuda imi muye paground. Sekuru vachibva pavaitaura maiva record? Ndaiva record. Sekuru vachibva vauya. Tikasvika pakutsvaga taneta, ndobva tati zvina tinotsvaga kwokuti timbonobatsirwa kuti pamwe tingawanewo maziso emweya. Zvisinei tichifamba kudaro, ndobva tasangana nakansela. Kansela akati ndagara naye touya ikoko kunhau dzipi idzodzo. Saka chipinda imota tiende kupi? Kumba kune nhau dzacho idzodzo. Chibva taenda nakansela. Kansela takazoenda kumba kwasekuru kwaigara mwana. Kansela akachiti vabereki, nyaya panapa nhau yemwana yanetsa. Ndaona kuti matsvaga maneta, saka takuda kuti tichidini, titsvaga imwe nzira yekutsvaga nayo mwana. Ndopakatanga kuti vanhu vachiungana, pakatorwa vanhu vakasiyana siyana, vekwana gogo nevekwana severe vekumhiri, neniwo muzukuru ndaivepo nana sekuru vaivepo. Zvikanzi tingaende kupi kuti tinotsvaga nhau yemwana. Nichibva ndati izvi izvi hazvichadiwo paberere padhuze apa, nokuti vamwe vakuziva nhau yepano togona kunyeperwa. Handei vanhu vekure vasingadini, vasingatizivi. Ndobva kwasarudzwa kwababa Boni kugokwe chemvuri. Zvishuwa takasumuka paya tiri sedare redu tichienda kumwana.
tikasvika tikaona baba bhoni vari kumasowe. Tangoti tichisvika tichigara vana baba vana mai vachiri nechekure kuti vachinosvika vasati vapinda kumasowe kune vamwe. Baba bhoni vakabva vatanga Alright, tisataure mazita. Alright. muprofita akabva atanga kutaura kuti imimi amai imimi ko maisepi mwana mwana ari kupi, ndo pakatanga kutsanangurana wemwana. Tikapiwa nzira zvikanzi aiwa mwana uyu haana kurasika, haana kutogwa nemvura, mwana mumvura hapo, mwana uyu aitwa zvekuchekereswa. Yo. Saka mwana uyu zvandiri kuti mwana achekereswa, pane zvaitika baba ndobva vataura zvavakataura nenhau yemwana, vakachitirayira kuti fambai makadai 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 munosvika panzvimbo yakati, ndo pamuchaona pane mwana usiku. Kwakuda zuva rakudodoka, ndobva tati zvakanaka, vanhu ndobva tamhanya kuti takudzokera tonotsvaka patanzi kune mwana. Ndobva tabvawo paya, ndobva tadzokera tafura nekupolisi, nekuti tichienda takaenda futi nekupolisi. Apa polisi makatenge matomhangara kutara? Mapurisa angatoziviswa nezvimiro zviripo. Tichienda kwababa bhoni takafura nekupolisi, takubva kwababa bhoni, takubva kumuprofita takabva nekupolisi. Ndobva taenda kunzvimbo iya takanotsvaga usiku. Tisati tasvika panzvimbo takaita accident, mota yakaita accident muroad. Yenyu? Iyo yakansela. Saka tongoti mwari akapindira hako, hapana munhu akakuvara, asi mota yakafa. Tikarwisa mota yayo tikaibvisa payanga yapinda mumadhaka, mumatanda, mumatombo, ndobva taibvisa ndobva tapidzokera muroad. Ndo patakasvibirwa tiri, ndobva tazoenda kupi kunzvimbo iya. Saka zvakatipa kuti tisasatarisa zvakanaka kuti kwasviba, nenhau kuti takasvika late. Kwakatekwa matochi, ndobva tatanga kunotarisa nzvimbo iya, tichitarisa tikaona kuti kwasviba, pano hapana chatichaona. Asi tiri pakutsvaga, tichifamba tiri mukutsvaga, pane imwe nzvimbo yatakasvika, kuna umwe mai vakati vanhu vasidarika pane mwana, vanhu vasiya mwana. Saka inini hangu handina kunzwa hangu mai vava vachitaura, ndakangozonzwa mupurisa watati naye akauya kwandiri akati kuna mai vari kuti vanhu vadarika pane mwana, kumadini kubvunzisisa ana amai ava tione kuti mwana wacho ari pano. Saka ndobva taita sekudarika vanhu, hapana akazoda kuitaura nawe. Ndobva tazonogara pasi, mupurisa kuti garisa pasi kuti imi taurai kana muchiziva pane mwana. Vanhu vakati hapana. Ndobva tasvika pane imwe nzvimbo yatakangonzwa hwema, kuti pane hwema watiri kunzwa vanhu. Ndobva taungana tikati uyai pano tinzwe pano pane hwema pano. Tikatsvaga tikashaya, tikazopedzisira takuti pane kahuwa aka, pamwe kahuwa ndo kari kuita hwema. Ndobva tashaya mwana. Ndobva kansela akati zvandandaita apa ndandatora mafoni evanhu vese, kuti vanhu mutisakupei mafoni, tidzoke futi mangwana tizotsvaka mwana. Pakazonzi vanhu vakachema vakati tinomwa mapirisi todini, zvikachinzi saka vanhu ngavachidzokera kudzimba dzavo. Vanhu vakapiwa mafoni avo. Mafoni angatorerwe? Kansela angati tiri kutora mafoni kuitira information, kuti vanhu vanogona kufonerana. Kuti taakudai, kuti vamwe vati endai munobvisa kana kudini. Saka vanhu vadzoserwa mafoni, zvakaita mukano kuti tidzokere kudzimba dzedu. Mangwana kuseni takudzokera kuti tinotsvaga mwana. Takamuka zveshuwa tikadzokera kunotsvaga mwana, asi sekuru ava kuseni kwacho havana kudzokera kumwana. Hameno kuti vanga vanzi chine mapurisa kuti vauye kukembi. Ini ndobva ndaenda kunotsvaga mwana nevamwe vanhu vanga varipo. Nhamba yedu yanga yadzikira. Saka ndakazosvika pakuti no, sekuru nguva dzavaenda kuseni. Ina ndira kuvaona vangomukira vachienda. Zvoda kuti pachitsvagwa kuti sekuru kumapurisa pamwe vangodaro vasungwa, kana kuti munhu afirwa nemwana anogona kufunga kuzviuraya kana kusungirira chiti tiri kutsvaga mwana kuno. Ngatibvunzei mapurisa kuti sekuru varipo here kukembi, vafamba sei. Saka pane mupurisa mumwe wandakati mune bhauto akandakati achifonerai mapurisa munzwe kuti kuno kusekuru hatisina shuwa navo kuti vari ikoko here kana kuti pane zvaitika. Saka mukomana weya akati achifonera mapurisa, vakaratidza kuti nemapurisa vakatanga kutukana, vakatanga kusawirirana nemupurisa wataiti naye. Vakashaudhana. Kutukana sei? Kwandangovhunza. Uri kuvhunzire izvozvo, iwe ita zvechipurisa, basa rechipurisa urizivi here? Iye uri kumutsvagirei siyana naye. Tikati mapurisa sei mashanda nesu zvine hasha, isitoziva mapurisa muri vedu. Zvatotsvaga sekuru apa kutogona kuti tichitsvaga kuno munhu afunga mumwe mweya, kungoziva kuti aripo hazvina kuipa. Tadaro vanhu vakaramba vachitsvaga, kusvika taona kuti tashaya. Ndobva vanhu vafona kumuprofiti. Profiti akati aiwa dzokai kuno, pane zvakaitika. Vanhu ndobva tadzokera. Tichingosvika chete
akasvika achinongedzera umwe munhu akati aiwa iwewo uri kuzopiwa makore 40 chakuti years nenhau yemwana Oh, iye zvino mwana uyu nhasi ndoda kuti munonomuwana iye zvino handichadi kuti ndikupei munamato kana kuitira chimwe chinhu ndikutoti izvezvi muchibva pano munhu chinosvika munhu ari muchaona kunzi arwoyu ari kunzi ndoruziva kune mwana hanzi wewe vanhu ndomutongo wauchapiwa. vanhu vakatora mwana unovaziva nokuti muprofita anga aprofita akati imimi pamakabva pamba pane vanhu vaviri vamakasangana navo vakati vakazoti pabvunzwa nditi munovaziva vakanzi saka handina kuvaona ndakazoona ningi zvikanzi ayo vanhu ivavo ndo vakatora mwana ndo pakazobuda nyaya yekuti mwana pakushayikwa kwaakaitwa mwana akanzvika achichema akachema mwana semwana akavhagwa muromo akamunzwa achichema ndee mwana uyu paakasiyiwa pamba imba iyi 2 rooms yanga ine vhuranda neimwe rumu apa imwe rumu apa vana mama vairara uku muroora airara uku muroora ndiye akanzwa mwana ari mumba make pakanga pasiwa mwana akanga asiwa pavhuranda muroora ari mumba anzi aidla sadza saka muroora ndiye ari kuti akanzwa mwana achichema ndo pavakabuda vakumhanya kuti vatevere kune mwana vakanzwa mwana kumahlahla pavakamhanya vasvika kumahlahla havana kumuona ndo matsanangura akaita kureva kuti paaichema ndo paanga akutorwa atotakurwa hesh saka vaita ichema unga avhagwa muromo kana muprofita akazoprofita achiti imimi amai hamuna kunzwa here kuchema kwemwana vakati ndakamunzwa zvikanzi ko pamakanzwa kuchema kwemwana makazoenda divi risiriro rakachema mwana makazviitirei ndo mumatsananguro nemuprofiti inini nayo yekuti mwana akachema ndandainzwa ndatomboibvunza tisati aenda kumuprofiti vanhu vakada kuiramba-ramba makada kuivhuma asi muprofita akazosvika akati chokwadi mwana akachema vanhu vese vakavhuma kuti shuwa mwana akachema muroora akavhuma kuti mwana akadini akachema alright. Saka mwana akazosvika pakuti tanorayirwa zvikanzi chidzokerai kumba mukasvika muchaona mwana ari kuzvimakomba kwaicherwa goridhe kare ndo kwandaona kwakandwa mwana muchitosvika muchaona nhasi mwana munomuona hamuchadzoki futi kuzotaura nawo mwana nditoti nhasi munoona mwana tatasiya mota yedu yanga iri chinhambo zvekuma 900 meters nepamasowe papa nemadhaka pasingasviki takati chinosvika kumota takangowana mameseji azara mumafoni kunoku ndine mwana womukomana baba kuno kune mwana awanikwa kurwizi inonzi kunjombani saka meno kuti asiri here vanhu vakati zvazvadai zvanaka chirega tichina nekupolisi tinozisa mapurisa tiende kupi ikoko ndobva taenda nekupolisi tasvika kupolisi mapurisa ndobva aziviswa mapurisa akati manje nguva yacho kune goko yetu tati cid yegoko iuya hatingaendi kumwana pasina cid tombomira kuti cid iuye tizouya manje nguva kana dzafamba kudai zvogona kuti tinogona kuuya mangwana saka imimi chiendai munorinda mwana musasvike padhuze nemwana mumire kure kumuchingoona kuti hapana asvika pamwana kusvika tasvika kuseni isi ndobva tabva paya ndobva taenda kumwana patakasvika pane mwana chimiro chandakaona chine mwana ini ndega chakandishamisa mwana aita sekuti murungu muviri wake tasekuti murungu zvakaita kuchena semurungu zvokuti kuti mwana ane 11 days ashayikwa zvairambika nokuti aingoonekwa zvaari muviri wake zvakanaka ndobva tarara paya takahla hedu kana kutora mapiki nokuti mapurisa akati musasvedere padhuze tingadai takatora mapictures kana maaudio mavidhio tabva ipapo seni pakazoya mapurisa zuva rakangoti richingobuda mapurisa anga asati auya mwana akatanga kusvava zvishoma nezvishoma kusvava pakasara poya mapurisa mwana asvava akungodonha mvura dzangochururuka muviri memwana kuratidza kuti mwana akutokanganisika ipapo asi chimiro chatakamuona ari manheru imi makauya mukamwana ari right achitoonekera shame tadaro mapurisa auya vakamwana akasati anyanyokanganisa zvinotyisa ndobva vamutora ndobva vaenda nemwana ndobva aenda hake kugokwe zvikanzi mwana uyo anofanira kuti aende anotariswa kubulawayo saka tatiri vanhu vakangorindira akatorwa akaenda kupolisi akatorwa nemapurisa vakati achaenda kubulawayo kanzi kurudiwa mari sekuti mwana atakurwa aende uku saka kubulawayo for postmortem sekuru vaifanira kutsvaka mari yekuti mwana atakurwa aende sezvinhu zvava zvakaoma taingorwisa kuti mari ingawanikwe sei asi takazonzwa mapurisa akutifonera achiti ano kuno kumaminers atipa mari yekukubatsirai kuti mwana atakugwe zveshuwa mwana akutotakurwa
saka ndakazonzwa sekuru wakufona sekuru ndo wakazoita nayo kunzi mwana aenda kubulawayo achienda kubulawayo ndaida kuendawo asi nekuda kuti zvinhu zvacho ana kuenda neveukama hapana akaenda saka kuna tsano vangu vanoshanda ikoko ndo vandaida ndifundewo kuti kana right mira inguva idzi dzamuri kunzi mwana akuenda kubulawayo zvinhu zvakataurika sanhasi muporisa umwe akandifonera sanhasi kuti mwana mangwana ari kuenda saka nguva dzakazoenda mwana sekuru ndo vanodziziva vari kuti hanzi akaenda kuseni saka nguva ndo vachapitaurawo nguva dzacho dzakafamba kuseni saka vanditi mwana aenda kubulawayo ndakabva ndazama kufona kubulawayo kuti vachichingura tsano vangu vaone mwana achiitwa zviruitwa zvirida kuitwa saka kule nguva iyoyo vakabva vafona bheke vakati shamwari chero ukafona ukazvichabatsiri hanzi mota yakutodzoka tikati hanzi yakutodzoka ndofunga dzava dzava kuma 10 yange yabva nguva kule ndo vanoziva nguva nokuti ndo vakafonera kuti takuenda tikati manje zvavakutodzoka saka zvatodi nazvo hazvina kuipa zvikanzi asi tanzi titambire bhodhi pahwani kana chitogona motanga iweyo pahwani izotambira bhodhi ndikati alright saka ini ndairwisa kuti zvatiri kunotambira bhodhi titange tanzwa kuti maresults amire sei epostmortem saka vaingoti maresults hamungaudzwi munopudzwa maresults musuwa munotora bhodhi saka takazoronga kuti isusu takuda kunotora bhodhi because taingonzi bhodhi ngaiwe ichitogwa ndobva tachironga kuti asekuru takuda kunotora bhodhi ndobva ndatora rori ndobva ndaenda kuzhombe kunotora dzimwe hama dzedu zhinji dziri kuzhombe ana sekuru ana baba anozvara sekuru avo kuti tichibatsirana tinotaurana nasevere vanhu vachionesana kuti mwana anodini anotorwa saka ndaenda kuzhombe ndakubva kuzhombe ndichisvika pamba pasekuru tiri pamasoro tasvika kwasekuru takasangana nemwe munhu akati ini zita rangu ravanonditaurana navo haro kune nickname vanoti mushangwe hanzi mushangwe kwauri kuenda kunhasi munotemwa nedemwe munotemwa imi kutotemwa nedemwe sei zvikanzi kwamuda kuenda kwatezvara kumunotemewa ndikati indaifunga kuti vari kuti sekuru vangu ndo vachatema munhu nedemwe ndikati sekuru havatemi munhu nedemwe ndiripo hazviite ini handira kuziva kuti pane zviripo tasvika kumba takudarikira takuenda kuya ndobva tamutsa rodi ndobva takuenda kuya takati tichisvika pamba patezvara pataienda mazuva ese takaona parigirwa mumiti nzira dzavhagwa paiswa matombo pavhagwa zvokuti kwatezvara kuchapindiki ndokuya kwakune mwana kwete kuno kwaigara mwana chaichako uko kwaigara chaiko chaiko kwaasina kufira uko tawana nzira yavhagwa ndikati kwaenda pavhagwa rori ndobva ndatenesa rori chokuchofu ndobva ndaidzosera ndaitarisa kwayabva ndikati vakomana apa tokuna umanyisa apa inini handichapindi mashoko andanzwa uku nezvandaakuona apa ndatochinja naukuri kuti munhu ainzi vanotemwa tisu saka kukazouya mukwasha iye akaroora mwana womukoma wangu akauya pandiri akati no tezvara akatikati ko nai bhengi rangu nhasi mavhara rodhi indava anzi ko kuvhara hakusi kuvhara rodhi ruku chero munhu netsoka kunongoendeka hakuendeki nemota chete apa ndikatoona kuti matauriro hasiwe mazuva ese atanga kanditi mukwasha akabva nditi imi baba itaise munhu mukuru ndikatoona kuti apa pachina kuwirirana ndikachiti sekuru inini panhawidza apa handichapindi sekuru ndikati kana mimi sekuru muchipinda wendai munotaurana nani nana baba indatoona kuti handichakwani nchibva ndatenesa mota ana sekuru vati nesu muzikuta kuenda ndobva vatopinda mota ndobva tadzokera kupi kumba isi tichida pazvataida kuita taida kuti tinoronga navo kuti tinganotora sei mwana tofambisana sei tokuviga ndikatoti ni sekuru pamota yangu kuti chinotora mwana handichadi sekuru vakachiti saka todini totaura nakansela ndikati kana makutotaura nakansela taurai nakansela muronge zvamunoronga ndobva vachironga kansela ukanzi kansela abvisa mari yokuti bhodhi inotorwa ndofunga kwanobvisa 70 years here 70 years akanotorwa mwana sekuru vakakwira nemwana wavo vakaenda kunotora mwana apa mari iri kubviswa kupa yakabviswa nakansela yei kupi hanzi yetransport alright yekuti mwana abve kugokwe auye nemota yepolisi kumba aitoya nemota yepolisi mama musingachaende neyenyu nokuti pane zvandandaona alright ndikati apa ndichakwani okay zveshuwa mwana akazouya nemota yepolisi auya nemota yepolisi
tatagadzira kamusasa takati mwana zvaapondiwa haasviki mumusha takaisa kamusasa kunze uku taisa mapurisa auya nemwana akasvika akati pane chiri kunetsa here vanhu vakati hapana kanzi panapa mwana uyu haasi kuraswa nababa vemwana haasi kuraswa nanaseveri asi mwana uyu akuraswa nemutemo wepolisi mapurisa kuti mwana ngaachidini ngaachiraswa haacharaswi nemubereki haasiri maoko emubereki haasiri maoko aana sekuru vake polisi ndiyo yakutoti mwana ngaaraswe ndobva kwatonzi mwana akutodini hake akutoraswa pakuti mwana abviswa mumota takunomisa mumusasa pane nhau yakangondishamisa neni yandakazongoona ipapo yati nanhasiwo ndine mubvunzo semunhu pamwe handizivi mwana uya tichimuona ari kumvura kuti tichimutora murwizi takaona mwana ane mazino asi musi wakazouya nepolisi takuti tinomurasa takaona muromo musina kana zino wani takati pamwe mazino mwana kana akanganisika anobuda ndio zvandakangofunga kuti anodona saka ndingoti pamwe mazino akadonha semunhu mudiki pamwe ndaamudiki mune zvimwe showe tikuti pamwe ndo zvinoita munhu saka taona mwana asina kana zino wani mumuromo handina wandakabuudza ndakangozoti sekuri ko mazino mwana asanobuda here saka nanhasi nditotoi nemubvunzo kuti kumadhokutasi pamwe ndo zvinoita munhu kana achiora kuti mazino anodini anobuda kana ari mudiki tongoti ndezvimwewo zvatakangoona zvako zvakangotinetsawo mwana akaraswa tikapedza ko maresults epostmortem maresults inini handina kuvaona sekuru hameno kuti vakaona here nokuti maresults ndiwo andaida kuti tione kuti tinzwe kuti nokuti mapurisa aiti iye zvino hatikwanisi kusunga vanhu asi pakauya maresults ndokuti tidini tisunge vanhu saka imimi musarwadziwe tichasunga vanhu kana mwana angobvawo kumaresults takutosunga vanhu saka tiri kutoti kuuya kwakaita maresults pamwe akauya achiti mwana haana kuraiwa asi chimiro chatakaona kumwana chakatityisa mwana anga akagurwa ruoko akagurwa katsoka kekutsika ruoko rwanga rwakagurirwa apa akatsemurwa musoro alright kugurwa ruoko rwacho rwarusipo tsoka yekutsika yanga isipo musoro dehenya iri ranga rakadamburwa kudai so akavhuriwa kudai urozvi usipo alright izvi makazviona pakange polisi ichimutora murwizi polisi payakanomutora kurwizi makaenda mukanotarisa ndaitovepo padhuze ziso ranga risipo kunhengo dzake dzakavanzika idzi pane zvazvaitika tongoti semunhuwo pamwe aidliwa nehameni saka ndo zvatakaona pamwana saka tongoti nyaya iyi inongotirwadza tongoti zvimwe hove pamwe ngwena dzinogona kudla maoko negumbo kodemo dzakazoriwana kupiro kutema musoro kuvhura kudai ndo nyaya yatakasangana nayo nanhasi nauyo inondirwadza handisina munhu wandinopomera kana wandinoti akaita mhosva asi ndiri kuti rwizi runonzi mutanki rwava nematemo rwava nemapanga runouraya vana shure kweizvozvo taita basa ritapedza ndakazoteverwa nemashoko ini shure kwandabva kunhamo dzaseku ndakuenda kubva kwangu ndogara kune imwe village ndikanzi mushangwe beway kune vanhu vari kuti vakuda musoro wako iwewe unonzi udiwa musoro wako iwewe nasekuru wako nemwana wako sekuru baba taona nyasha ndikati ishuwa here zvikanzi chokwadi nani ndiani vanhu munhu iwo sekuru vanotomuziva munhu akatotaura kuti ada musoro wangu makaenda here kupolisi kupolisi handina kuenda shure kwaizvozvo kune ndakazofonerwa nemusoja akati uri paground here uri pamba pako here ndikati zvikanzi iwewe usabude pamba iwewe usafamba uri wega ndikabvunza kuti chikonzero chii hana kundiudza angondudza izvozvo kuti iwewe gara pati safe so nanhasi ndiri kutotya kuti mwana wangu ari kutodzidza ipapo pachisina inini ndinofudza mombe musango saka izvozvi so kumomba ndikutoenda vakadzi tototya kuti pamwe ndikango pamba pangu pazere mazibagwe zototi zuva rikatodoka ndotovhara dho zokutoti chero kufamba usiku handisina kusununguka izvozvo handizivi kuti ndichaitawo satawana nyasha here kana kuti mwari achandichengeta ipapa nditogarira kuti ameno ndakatemba mapurisa kuti achatibatsira but nemaonero angu mapurisa pamanogona kusatibatsira anogona kunonoka toora sataona nyasha kudai
nekuti tawana nyasha hapana chati taona. Alright. Muzukuru pane pamataura kuti tinganingirira zvemaporofiteri. Pane munhu wamati mimi akanzi iwewe uri kupiwa 40 years. Paakaudzwa izvozvo akati chemune Akanyarara. haana kupindura. Haana kupindura. Alright. Baba Tawana Nyasha, saka makanopiwa case number here kumapurisa, muri kuita follow up here. Alright. Mwana akashaika padate ripi? Mwana akashaikwa musi wa 13 January. Akawanikwa rini? Akawanikwa musi wa 11 ranga chiri chingani kupa 11 February. 11 February. Akata 11 days. Ata 11 days. Saka makazomuradzika Saka nyaya iripo andikatsanangura muzukuru anga achitsanangura achiita kuti akurumidze kupedza. Ndizvozvo. Ini ndizonge ndichitsanangura zvangu matsananguriro enyaya yacho chaiyo. Alright. Nyaya yemukomana uyu anonzi Tawana Nyasha inyaya enhau inondirwadza. Uyezve inini hangu kazhinji ndotenda muzukuru. Ndaidongoona kuti zvaiva nani kuti dai ndaitotongerwa rufu panyaya yemwana uyu, nekuti vanhu vaitamba vakaita zvinhu izvi vanhu vandozikama. Pandakafonderwa nemuzukuru ndakauya paground ndobva ndati inini muzukuru zviri kufamba sei zvanzi so sekuru nyaya haina kumira zvakanaka. Ndikati zvakanaka. Ndikafonera vanatezvara vangu, vanatezvara makadii? Antu makadii? Ndikati mwana makamuwana here? Zvikadzi mwana handina kumuwana. Okay, amai vake vari kupaitika zvese izvi? Mai vake vanga vakawanikwa. Ndingati zvakaitika ndezvekuti kuti pazowana gap rekuti mwana uyu anzi aurawa. Ini ndoita basa rekuvaka nekorokosa. Makasiyana namai vake? Ndakasiya mai vari kwatezvara ndataura nawo kuti ino izvino sizini kunaka kwemvura. Ndachikumbira kuti mudzimai wangu ambogara kunoku kumazuva. Ndovakasvika tete vacho vakati iye ungagare pachipare azviiti. Ndine munhu wandinayo. Dana nemunhu idi uende naye. Ndokudana nemunhu waya vandina tete vachini vakadi vaenda. Rati vadaro ndibva ndazodzoka ndasvika vatete vanya vatete. Savatete vanga vapa munhu wavaidana naye mudzimai wangu. Ndabva mudzimai wangu akuti inini ndakuda kuti tiende kumba chichi. Ndikati azvigoni. Seiyo wakakabira bhiti rekuti uende kune mumwe murume azviiti. Saka tongoti mama siyana. Tatasiyana. Alright, okay. Right, zvadaro inini ndafonera vatezvara vakati mwana atinasati tamuwana. Ndarumudza vakomana asadza. Mazuva acho yawo 10 days 11 days dzisadza rairamba kupinda. Vakomana handei. Unopinda sei? Kuma 12 dzeusiku vatavamusa door to door tikagara. Zvazokuti yanzi ndinzi ndiri mukwasha, ndasisiri mukwasha. Yeah. Ndaitaura zvangu zvandoda. Yeah. Tikati dai vana vabereki vana baba muri kudya sadza muchibika muchivata mwana aripi? Zvanzi hatizivi. Mwana hatizivi, mwana towane mvura. Zvakanaka ibaba. Ini ndinofunga kuti tibise mari ingasvika kana kuti $40 titsvake mota inotisvitsa kune vangatiudza kuti mwana zvakafamba sei. Zvikanzi alright. Tinofanira kuti daro. Takapoti mwini tichitaura nyaya idzi mwana. Ndikati ndakazwa kuti pakabva 4D yakabva ku Bedbridge. Motikari. Ine vakomana 2 vipo pamba. Vanhu vamaizi vamunoziva? Vakomana 2 vepakashakira mwana ipapo. Alright, musataura henyu mazita. Hayi mazita hayi. Ndobva vati vamwe takaiwa mota iyo takaiwa. Saka chakandinetsa ndechekuti nini mwana uyu zvisanangurwa zvino manje vaiti aiwa mwana aifanira kuchikura wangasiri wako. Vana ava panga pane 2 rooms. Ka 2 rooms apa ka kitchen apa. Vana ndobva vasiyiwa vakavata panze dziri kuma 11. Ava severi vavapiwa mwana wako. Zvaitanze kuti vanatezvara vangu nevavava chino 1 idhiri ravangoita vose rekura mwana vakatengesa mabasa. Alright. Right, ivo vanhu vachona vaita saizvozvo. Vamwene ambuya vangu vakati mazita ndio. Ambuya vangu vakati takuenda kurufu kunoviga munhu vaida kunoviga kwa Hondo kuvillage. Tinodzoka mangwana. Ivo vakaenda kurufu havana kudzoka mangwana acho vakadzoka zuva iroro nekuti vakaenda zuva ravigwa munhu. Ndobva vaya pamba vaya vakagara. Right, vana vari panze vari 2. Kwakatorwa mwana wangu ndobva apinda mumba mamuna vamwena.
kuma 11 dzeusiku ndobva kuvairara panze usiku ndobva ihose kwasara mwana uyu umwe mukomana wangasara panze apo mumba mwa mune muroora angaripo muroora kuba 12 akamuka panze akamuka ndobva aona mwana ari panze 12 usiku kuvana ndokutora mwana uyu ndobva aenda naye vupi mumba nokuti mwana uyu akatoziva kuti vakomana vakava nedifod vandozitora mwana vadii vauraya mwana vatora mwana vakaisa kumba mwana vakazoona manje weye kuti zviri nati tichitora uyu ana gogo kuti muroora uyu asaziziva kuti pane nyaya yadi pane nyaya yaitika ndobva vatora mwana uyu muramu wangu anonzi iye ndiye akabereka mwana achienda kunourawa. Alright baba, vana vairarirei panze usiku na 12 o'clock asi kugokwe vanhu vanorara panze? Aiwa hamene kuti vaita senzi vaitandara here kana kuti haiwisisiki nyaya yacho kusvika na 12 vana vorara panze asi vanhu vakuru vari mumba 12 ka akaziva kana 12 nemunhu anga avata kudara mumba uyu avata mumba anditi pakabuda panze uyu akaziva kuti pane mwana panze. Mai vai vakamuka kusendi kumapasti 4 vachibvunza kuti mai guru ndimi akatora mwana angari panze zvikanzi takati ndini machini pai mwana yekuno vakatora mwana ndovabereka musana. Uya mumwe asiri wenyu? Asiri wangu. Wenyu angaenda? Handiti vatora mwana mumba ndo vase valokera muroora nedho kunze kuti iye asabuda. Alright, nyaya dzamuri kutaura idzi makarondedzera mapurisa here? Nyaya dzakaronzera mapurisa. Mapurisa tatosvika pakuti fanira seni nemapurisa tine patasikapindirana zvakanaka nemapurisa. Asi makarondedzera sekuronzera kwamuri kuita panapa? Hatakarondedzera mapurisa nenyaya idzo dzidzaironzera mapurisa. Alright, saka nyaya yapapi manje? Okay, mwana hongu makaviga. Asi pama investigations pane vaka nyaya iripo ndezvekuti mwana takaviga zvazvofose kuti inini poga ka mwana uyu akashayika ndisipo zvese zvakatika zvakanga zvisipo but daiti nyikaita pamutemo ndiita kuedza kuvatsanangurira kuti nyaya idzi vanyatsozivana dzakamira sei ini nditaita seni ndaitupiwa mhosva nemapurisa. Mhosva iyi inini pamwe achitsanangura muzukuru achiti sekuru vakazozivai kumapurisa ndakanzi inini pane pamonzi makaenda vanhu vachida kunzwa kuti mafamba sei muri kuita ndaenda kumapurisa inini kwakuya mupurisa uyo akanditi paukauya iwewe nyaya yemwana yange yapora vanhu vese vasatauri nezvemwana. Asi mwana angafa? Mwana angafa. Alright. Vanhu vese kana kutsvaka kwemwana inini vaitondiita kuti ndiore mwoyo kuti ndisatsvake mwana kusvika mwana awanikwa. Paitaurike mwana angasati awanikwa? Zvikanzi iwewe munhu akazouraya akazvisungirira akangofa zvinosarukana tosunga iwewe nokuti iwewe ndiwe wanetsa vanhu kuvillage. Ndati aiwa mwana ndewangu ndonetsa vanhu kuti mwana ndewangu. Zokuti panguva yacho ndaiti kana ndichitanga kutaura so ndichitanga kutaura voice riri pasi raingokwira peza ndaona vanhu vakomana ava Alright. Saka vadaro mapurisa yaya takaita nguva ndikati right mapurisa nyaya iri panapa ndezvekuti kwatakaita kumaprofita uko vakataura kuti kune mukomana angaita biswa bailout. Alright, zvemaprofita ngatimbosendekai. Alright. Ngatimbosendekai titarise nyaya dzinenge dziri paground anditika vanhu vanenge vachiitawo basa rawo anditika ngatimbosendekai. Saka baba imimi muri kuti mwana hongu makaviga asi hamusi kugutsikana? Ini handina kugutsikana because ndakabodza vakomana ndikati mambo makamuudza here? Hatina kumuudza. Ndobva ndazoti handikwa mambo tese enda kwamambo kuti titaure nawe kuti mambo tauya panapa nenhau yemwana akashayika inhau ndandisipo chatoziva ndechekuti kana nyaya dzikaitika muvillage sabhuku anoudziwa mambo futi oudziwa. Ndaona kuti isusu munozotipa mhosva patotsvaka mwana patichaona mwana nokuti mazuva awanda tichitsvaka mwana. Saka ndakuda kuti titsvake mwana tiwane mwana tichiona kuti nyaya dzedu dzinomira sei. Tikati vanhu vakasuspect vakati vatiri kufungidzira tikati isusu kana tina tataura mazita. Aiwa mazita nditaura. Kati isusu kana tine magadhi edu gadhi tikamusira mabhegi anosvika 5 mangwana kuseni akachiti ndatobigura 2 mabhegi ndisara ne3 watikatanga kuti suspect ndiani. Alright, it's okay baba. So takatanga kuziva nezvenyaya takatambira messages vavanhu vakawanda vanhu vakasiyana siyana
pane nyaya yakadai yaitika hatisi tiri kunzwa kubatikana. Pane nyaya yakadai yaitika. Alright, patakangonzwa kuti no muri pasi pachief Njelele takavabata. It's unfortunate nhasi ndaedza kuvabata kuti tinzwe kuti vanoti chii, asi nhasi havasi kubatika. Ndofunga kuinyaya yemabasa. Chief Njelele vakati kune nyaya yakadaro. Ndikati kuri kunzi ndo zvakaitika ikoko ende mwana akatovigwa. Vakati ndanambogara ndazvo. Akati alright tete, I'll come back to you. And then zveshua after about some minutes, 30-40 minutes, vakafona petukanzi ndiri kutofonera vanhu vangu kunoku headman sabhuku vese vari kutoconfirma kuti yes it's true ende zvakaitika ende mwana akatovigwa. Handipo takazovabvunza kuti ko inini ndandisina kuziviswa nezvenyaya. So that was the last time yatataura navo. Saka tiri pakati pekuti titevere tinzwe ndo patakazonzwa kuti no imi makubatika paground mese nemuzukuru tikati tirege tikubatei tinzwe kuti chi saka nyaya yapapi, zviri kufamba sei, makazombodzokera here kumapurisa, zvave papi? Kumapurisa nyaya hapana, nyaya iri kufamba. Alright, mukaenda papolice station kana mapurisa vari muhofisi musina kugutsikana, munotsvaga mukuru wavo, officer in charge. Makambovatsvaga here mukataura navo? Officer in charge takatsvaga tikataura navo. Ndivo vaitotaurawo zviri nani, nokuti patainyanyopesana ndepekuti mainini vangu vanhu vandaisanangura kuti ndo vakanga vakabereka mwana vachindawo vanga vaine murume wavo akakasungwa. Saka kutengeswa kwese kwaitwa mwana uku paitsvaka bailout yekuti munhu uyu adi abude, angashungurudza maticha pachikoro, ane mamedha. Alright, aiwa ngatimbomirei nyaya dzevamwe, ngatitaurei takananga nyaya yechi, nyaya yemwana. Saka muri kungoti hapana? Mwana inini zviri kundirwadza mwana, nhoroondo yake iripo, zvinotaura vanhu ava vakauraya mwana ende nyaya dzacho dziri pachena kuti ini ndakati vanhu ava pakutanga ndisipo vakanipomedzera vakati baba vacho ndo vatakapa mwana. Mapurisa akati ano kana mapa baba vacho mwana it's okay, zviri bongauri. Ndichisvika paground inini vangautaure muromo kuti vakandipa mwana havana. Kati mapurisa chitorai vanhu ava muende navo vari 4 ndo vatora vanhu vaiva ndovaenda navo. Taiziva kuti mapurisa epedu pagwanika aishanda basa. Alright. Saka vanhu vava ndo vatorwa vachiita sekunzi vari kufewa vari 1 vaya. Zvikanzi mune mari here nemapurisa? Alright, it's okay. Zvikanzi tine mari. Zvikanzi mune mari, vaya vakati hatine 400, vaya vabvisa 400 yei kupa mapurisa. Mapurisa pakapiwa 400. Murikutaura zvamakaona here zvinobatika here? Ndaibvunza zvandiri kutsanangura. Ndo vapiwa $400 mapurisa aya vanhu vaya ndo vavaenda kumba. Saka pane pagwanika pane rwizi runzi Gwanika. Vakanzi yambukai makadai mutenderere muchiende kumba kwenyu. Avo vari uko vanenge vachiti muri kumapurisa, imimi madi. Vanhu vaya vari 4. Alright, it's okay baba. Saka tochingoti kusvika nhasi hapana zviri kufamba enda musi kugutsikana? Hapana zviri kufamba nokuti ndakazova nakakomana vachiti kumapiwa mari zvanzi aiwa baba kana tapiwa mari inopera isu vanhu tichasunga vanhu. Saka ndotarira netime manje kuti zvaitika mwana nezvatinenge tichinzwa kuti vakomana vacho varitaura kuti chagurai musoro. Atiti watenga kuti hapasi kugarika, noda kuti isu techinzi inini nechinzi ndiye akasungudza nyaya. Muzukuru anga chinzi ndiye ari kutsigirawo isusu kuti tizowana mwana asingafaniri kumuwana pa 11 days. Okay. Mwana nokuti mazuva angawandisa. Alright. Okay. Right. Ameno muzukuru kuchipedzisa chirongwa pane zvamungada kuvedzerere zvaserwa nasekuru? Inini zvandoda kutaura. Ndiri kutaura ndakatarisana nevanhu vakatibatsira panhau yataitsvaga mwana. Musataure mazita? Takanyanyobatsirwa kansela wedu. Alright. Akatibatsira zvisingaiti. Okay. Kana mambo wedu Chisina akatibatsira zvisingaiti. Nemapurisa mamwe akabata nezvo zvokuti ndaigutsikana. Alright. Hameno kuti zvikazodina apa nokuti nanhasi hatisati ane mhinduro. Alright. Okay. Panhau idzi inini nhau yandiri kusiya ndiri kuti sekuru vangu ava
kana vane chekuita pamwana mutemo ngavaendese kujere severe vavo ambuya vavo kana vasevere Alright, it's vavo okay. Ndofunga izvoka ngatichisiyira mutemo nekusiyira mapurisa handitika. Chandafarira ndechekuti mauya muno muguta reHarare ende chinongondifadza ndechekuti ndofunga mukuru wemapurisa commissioner vanoteerera chirongwa chino zvokutodaro. Saka mangwana imi musati madzokera kuGokwe kwakumukira kuenda kupolice headquarters munorondedzera nyaya yenyu. Kana pane zvisina kukugutsai monotaura zvese zvakaitika uko ndotozwa kuti definitely munowana help. Notenda. Anditika Notenda. uko ndotoziva kuti zvecho musadzokere musina kuenda ikoko kupolice headquarters ende ndinotoziva kutoti rubatsiro munorwana. Anditika tine urombo zvechokwadi nekushaya kwakaita mwana mudiki 3 years ende akatovigwa gumba rina kuwanikwa ruoko harina kuwanikwa musoro zvakaburitswa musoro hazvina kuwanikwa wakatotsemurwa sokwamurandamutsanangura mambo kuti munhu avigwe uyu asina mapasi akakwana ndokutokuda kuyazila loko ati chokwadi hatine mutemo manje aitongona kuti mutemo manje ndonekuda kuti confuse here kuti and still till today hapana maresults epostmortem. Hapana, ndisusu pandakaenda kuchipatara ndakunotora mwana haana kubuda ndakati ndipe Makabvunza ndakabvunza nditi kona maresults acho ari kupi ndikanzi aiwa baba nyaya iri pana zvekuti mwana uyu asi mumaoko enyu tisinomusainira tisinoenda naye futi ndati ini kazhinji kuziva kuti vanhu vakaita vamedha havatakuri vachienda kutonzi uya mutaure munhu uyu ati uyu manje mazomutakura muchiti muri kuya naye nemhaka yei sanzi imimi handeni mwana ndavanaandengati pamwe mutemo ndozvauri kuviga munhu mapasi achona ndikati niko akazowanikwa chachera rimwe guva here roviga mapasi emwana zvikanzi aiwa izvo mwana ngavigwe. Asi mapatsi akasechwa here paarea iyoyo pakambotsvagwa here paarea pakawanikwa pari pachena akatsvakwa nokuti mwana uyu wakazourayirwa ngati 20 to 15 kilometers kure nemisha sangu kure nemisha kwakuri kure kwakazowanikwa ka vamukanda kuti zine mvura vachifunza kuti kana mvura ikazonaya mvura inakuzonaya zvachose kusvika takazomuviga mvura haina kuzonaya kana area yedu chacho izvozvi yakatopinda nzara noda kuti hakusi kunaya mvura nenyaya ichitiko izvi nechishambiso chakaitika chemwana. Amai vake vakauya kunama? Amai vake vakauya kunama. Shame. 3-year-old boy kudimburirwa upenyu hwake munzira. Haasi nyaya dzacho dziri pachena zvokuti alright dai Mwari akapindira. No sekutaura kwandaita kutoiwa kwamaita kuno ndotozva kuti Mwari vatopindira. Saka imimi musati madzokera kuGokwe mangwana chai mangwanani kwakuenda kumahofisi makuru emapurisa munorondedzera nyaya yenyu kana vachizoteera kunoona kuti nyaya yakambofambiswa sei zvakafamba sei zvichitsvagwawo zvekare kuti kana iko kwakanoitwa postmortem kwacho kana pasina maresults kune any record here kuti kwakaitwa postmortem. Saka sita kutozongomirira kunzwa kuti saka zvakufamba sei. Anditika alright tine urombo baba tawana nyasha pamwe chete kane musukuru nekurasikirwa kwamakaitwa nemwana. Anditika alright vedu weka ndo nyaya tange tinayo nyaya inosiririsa nyaya inorwadza very young and innocent boy at 3 kwakutongofa just like that. Tinovimba kuti uyezve tinoziva kuti mapurisa vachaita basa ravo. Ndofunga tichazongoti pakati apo tichizobatanawo nachief tichinzwa kuti zvapapi zviri kufamba sei uyezve nyaya iyi kuti iri kufamba sei. Tatenda nekuya kwamaita kuchirongwa. Right, tichienderera mberi